Hi guys, welcome to Tfa Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dzinorwadza, dzinonzwisa tsitsi. Mukuru mukuru anoimba, anozikanwa nezita rekunzi Gary Mapanzure, anoimba ngoma dzerudo dzinofarirwa nevanhukadzi, akaita tsaona nezuro, akabva anofira kuchipatara. Zviri kunzi akatakurwa ari pacritical conditions. Vamwe vake vainavo, because mota iyi zvinonzi yanga iri yasisi vake nemwana nemumwe mukomana. Vamwe vakafira ipapo panzvimbo, asi iye semunhu anga achiri kurarama, zvinonzi akatakurwa nabva aendeswa kuchipatara, asi akaendeswa ari pavery very very critical conditions. Vanhu vakabva vatotanga kutomuti, "Get well soon, get well soon." Asi chazorwadza vazukuru vaMbuya Nehanda ndezvekuti paakaendeswa kuchipatara pacritical condition, akabva anofira ikoko, guys. Saka ei, inga zvakaoma. Chii ichocho, guys? Mukatarisa muZimbabwe, vanhu vanga vachichema nekushayika kwasisi vaGinimbi vakaita tsaona, vamwe vachichema nekushayika kwemwana uye akaita head collision netruck. Einezve nyaya yaGary Mapanzure, guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo. Please comment down below. Tinongoti mhuri yacho nevese vakashayikirwa vange vari strong. Tinongoti ngavasimbe pane nguva yakadaiwo. Saka vazukuru vaMbuya Nehanda vadai kubvunza kuti ko chii chiri kumboitika kuZimbabwe nematsaona netsaona dzakaitika idzi dzakawandisa. Saka ndo nyaya yanga tauya nayo, guys. Gary Mapanzura akatisiya, asi akatisiyira kuchipatara, akatakurwa akaendeswa kuchipatara. Ndo zvazvakuita kuti vazukuru vaMbuya Nehanda vacheme vachidedzera kuti handi muri kuona zvinoswera zvichitaurwa naHopewell Chin'ono, our number one journalist, kuti izvi zvinoaffecta munhu wese. Mukatarisa kuzvipatara, nekuti kuzvipatara kwacho hakuna zvinhu zvakaperera zvinofanirwa kurapa vanhu, especially kana kuri kuti munhu atakurwa akaenda kuchipatara, haafaniri kusvika achifira ikoko, guys. Problem ndeyekuti nezvinhu zvacho zvekuchipatara zvekuti zvirape vanhu hazvipo. Hatina maequipment, hatina michina inofanirwa kuti inyatsogadzirisa irape vanhu zvakanaka. Saka ndo zvinongobhohwa. Unogona kuenda kuchipatara uchiri mupenyu, asi ukasvika ikoko woshaya zvinhu zvokuti zvigadzirise zvekurape zvakanaka. Thank you so much.